remazowe Bhero. Nhamba dzezviri 6 of 23 mhosva yandikapinda nayo green ndakatanga 2019 ndiri panze kugara hangu nevakomana vanenge ndichigera ndinovagera hangu zvakanaka handina kana problem nawo. Saka kugera kumene muchigera pachena here? Ndawedzera singaite pamutoke ndandisipirira kanyanyisa. Saka kana muchinge mazopedza urongwa hwenyu ndehwechii nesikiri renyu ramanhare? Kana ndichinge ndapedza ndokutoona toti ndichatonoita